Morning, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So you guys, today we have a very sad story of Gogo vakapisirwa mota ne shop at the same time, and the car was at a risk of burning also a house yairara vana iri paside, and she doesn't really have a clue kuti ndiani akazviita, but kafungidziro karipo because Gogo is on Barika, vari paBarika. Yeah, it's a polygamous marriage. So kuna mainini variko vane zvavo, and then Gogo vane zvavo ane mashopu avo, mainini vane shopu yavo. So Gogo owns the bigger part of the properties. Saka nyaya iyi ndoda kuti muzvinzwire Gogo vachitsanangura zvakaita. Mwana wangu wakatenge motika. Atenge motika. Woita sei? Woti motika iyi ndounze kumba mai. Mukange mune munhu unokona kumudhiraivhira, munokona kuhamba ndiye. Haana kundipa kuti ngeyangu. Igare kumba ikwe. Ndichinga ndauya kumba mai ndoshandisa. Wani musi uyu so Friday dzakuma usiku. Ndaba ndakati ndakarara ndochizwa kuti chiri kuti chiri pari. Ndapinda ndizwa futi. Uchapinda kachitiri ndobva ndavhura window. Inosvika yobaka ndorumba ndobuda pamutasa side ipapo panga paine zvayakagara zvegaraji ranga rakarembana neimba inorarivana. Ndobva ndarumba kuenda kovhurire vana vobuda. Ndorumba kuenda kotarisa kuti motika chaiti kuti motika yabaka sei motika. Ndandapa motika ndakatenderera paipishezvo, ndakatenderera kudai ndobva ndaona pakadini pakawarirwa mazipurastic. This shows kuti munhu uyu akaita izvi anga agara akatoplana dhiri rake kudhara, ndimunozviona kutowaridza maplastiki kuita sei uye akapinda sei. Munhu wekutoziva mwoto wosimuka, motika yakabaka zvinorwadza, kuda kuzimura, kuda kurasira mavhu, kuda kuti tichere mvura, takaita kusvikira motika yakuende kuti yakutopera. Ndopakati pai motika yakupera wachafana vanhu vanogara kumusoro iyo zikazumbira dengende uya nemakii muvhura mushopu mune chiri kuputika, munoita kuti mune mwoto. Ndokubva tasiya mwoto uya kusiye kubva kumba pakati refuke parefu kuende kushopu. Tobva tasiya mwoto uya tokwidza kuende kushopu. Kusvika kushopu shopu yatozara zvatopere kutsva zviro mukati. Munhu wakasvika kuti dudu kuberenge painge pawindo, wobva avhura wopfaidzire nepeturu mukati umu wobasire moto. Pakaenda peturu pakacha zvekuti moto wakamuruka kudhure siringi, kudhure mazenge masabhesa pamusoro apo, kubva paita buri pese ipapo. Anhu vakauya vakandibatsira vakatika kubatsira kutodzime moto. Haya kuti manga muchine chiro kubatsira kudzime moto kuti dangani shopu ingasare hafu yayo. Hapana kuti ndinombofungira zvangu kuti ndingati ndiani, wanga huri usiku. Pfungwa ingangodarika kurwadza kuti hasi ndinhingi, but hazvishandi chiro kuti hana kumuona. Inini handina noizi nemunhu, handina. Vanondiziva veshe vanoziva kuti munhu unoswera achiita mabasa akwe, uri kuchipere kwake kwehuku. Ndinoita zvehuku kumunda, gadheni, hazvokuenda pasuo pomunhu handina. Kuzondwa hako mukugara, ngokuti ukaona munhu uyo kukupishira pane zvaanonge azonda kwauri. Kuti nditi kurwadziwa ngemotika kuti wakauye kuisa motika pamba pamaike. Ndinodaroko ngokuti ndinoshanda mutanano, muri kuretu ndinoshanda. Yanga iri yemurume kudai shopu, murume wakashaika, wanga ine mashopu 2. Aiti imwe iri kusukurira iyo, imwe iri panapa apa. Saka shopu hombe yairono yakapuwa inini, ndina Barika, pane Barika yakapuwa inini, mainotopuwa shopu dako iridara iyo. Saka mwega mwaringira munosokuona kuti ndati ndine Barika munasai kupaona ipapo. Hakuna nokumbowirirana ba. Hatingati pinge kuti kwa zviro zvashata toti taiwirirana. Kutochema ndega antu eidzadza pamuzi panapa kuti muzi uno unoti fashu ngeantu haana kufika pano neana ake haana kuuya pano. Wakazotoite kuuya ngekudaidzwa ngevana vangu kuti mungadaroko here imwe mwakabudirwa ngendamo taiyeyo. Isusu tabudirwa ngendamo unono hamuchasviki uno. Sei ndiri pamwepo ndotoreketa ndakatarise musha wake. Takatoti upazasi ini ndiri pazasi ena ari padenga. Mishopu zvese zvanga zvirimo zvakatsva zvakatowandisa nemaindiro amweni akaita kubatana kuite concrete, kubatana kudai kutotora mweikandire kubhini. Zuro ndonga tayato dzaityara peisa kubhini.
motikari hapasi dzinatarisiro zvakatodarika. With my 2 cents inini, I honestly feel like pakaitika jealous, pakaitika godo, pakaitika kurwadziwa, because munhu akapisa mota neshopu, munhu akanga akatozvironga kuti nda kuzviita. Because iwewe, if you are in a normal state yekuti you are just a person, how can you just come and burn shop yemwe munhu nemota yemwe munhu? Zvikuratidza kuti ruvengo urwu rwakatobva deep down vanava. It's either pane zvavakatomboitirana kana kuti pane something chakaitika in between, because haungomuki iwewe wotodecide kupisa shop yemunhu nemota. It's either unongone bundu pamwoyo pako regodo chairo rinenge rakatokugara neutsinye unenge wakakugara, because property chinji zvino mota neshop. Imagine guys, this is so sad. Thank you so much guys for watching. Make sure you do like, comment and subscribe to my YouTube channel. Bye.